tasangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndironzi Stella Mumusha. Sekutaura kwatinoita tinoziva kuti mukurarama kwedu tine zvinhu zvatinenge takasangana nazvo. Zvinhu zvatiri kusangana nazvo iye zvino izvi tinokwanisa kuuya pano kuzoshiya nevamwe nekuda kwekuti nyaya dzatindokurukura panapa dzinokwanisa kubatsira umwe anenge achiti saka handini ndega ndiri kuita go through zviri kuita go through munhu uyuyu. Zvakare tinotoziva kuti munhu achitorarama inyaya. Nasi uno pachirongwa tina baba namai Goto. Makadini henyu? Tiri nani makadini tete? Muri sei tete? Riri sei basa? Basa right. Zviri kuoneka muri kufara. Ndaona nyemwerero. Ndaona nyemwerero. Ndaga ndakati ukaona munhu asimuka achiti munoziva kuti ini ndauya inini. Ndine nyaya ndiri kuda kutaura. Imwe yacho inenge iri yekuti iyi iri kufadzai kana kuti iyi yandirwadzai kana kuti ndoda kungoti vamwewo vadzidze nekuda kwezvandiri kusangana nazvo kana kuti zvandakasangana nazvo. Imi yenyu nyaya yakamira sei? Aiwa. Rekedzai ndiri parure rungano rwangu. Initially ndaimbokuona zvangu paTV muchiita nyaya dzevakomana kumachero. Saka ndakabva ndati nedambudziko rangu randinaro rekedza ndimbonovaona. Inini zita rangu ndinonzi Anderson Goto. Ndine 46 years izvezvi. Dambudziko rangu nderekusaona. Ndaimboona zvangu asi ndakasaita problem iyoyo. Zvakatanga zvakadai so. Wanga uri musi wa27 August last year. Ndati ndoda unoona chinhu ndoda kumboenda kwaamai kusara pavana. Saka ndanga ndafonerwa neimwe cousin yangu anga achitogarawo kubva kuBulawayo. Ndiye akati mukoma tagarisa tinomboona moms. Uyai mundiperekedze. Ndikati hapana chakaipa. Indaitogarawo zvangu kuGreendale. Pataigara pacho patori pamba patete tichitochengetawo pamba patete vari kuCanada. Zvadaro ndanditori paoff in fact. Because ndaishanda kutobva kuTPZ inozotobva kuProcessors Zimbabwe ikoko. Saka ndandiri paoff ndobva ndati rekedza ndimufana weGoti rekedza ndiende naye. Taonana pana Julius Nyerere anga aitoriwo nemota yake. Taienda kwaamai kuya. Tatonovaona taita 3 to 4 hours because takaenda kuma-around past 2 dzemasikati. Ndati ini Goti zvokuti ndicharamba ndiri kuno kudzara sekwayo hazvichaiti. Chiniperekedza ndidzokere kumba ndinogadzira kuitira mangwana ndida kuenda kubasa. Andiperekedza paya kuma6 7 ndatosvika kumba. Ndangotanga kungoti ndatanga kutoudza mukadzi wangu kuti wakomana shamwari ndikunzwa zino but zini ranzi kuzoti rabva pai. Zvikanzi hakusi kuti maybe pamwe wakavhura nhingiri because ndaimwa doro zvakanyanya matiziva. Hakusi kuti wakashandisa zino iri rekuvhura bhodhoro renhingiri redoro. Ndikati wakana iyo yedu yekuita maopena nemuromo. Ndoti aiwa no. Ndovanditi ora chimborara. Saka ndobva ndamwa painkiller papa. Ndikuona zvekutowedzera. Makuseni hazvichatodetseri, pain yacho yatowedzera yatosvika pamwe pekutoti ndoita sei kwenyu. Ndobva ndati shamwari ina ndichatoende kubasa. Ndiperekedze kubudiriro kunobviswa mazino watichipewa. Tasimuka paya taienda kubudiriro kuya. Tasvika kubudiriro kuya. Ndobva ndati kuna vanhu vacho vaibvisa mazino iwayo. Ndobva ndati ndiri kukumbira kuti mukurumidze kundibvisawo. Ndakatoita zvokutokumbira in fact. Ndobva ndachandiswa line ndarobviswa. Pari pakubviswa kwandakaita zino iri ndakarwadziwa zvisingaiti zvokuti previously ndainge ndabviswa mamwe mazino 2
pain yandakanzwa apa pane rechitatu iri ndikashaya kuti chiiko chakadaro. Makabayiwa chiveve nezvese zvaunobaya zvazvo vasati akatondibaya zvese izvo everything ndobva atodi ndobva atora chipinjisi chake cheshe akudzura achida achiona kuti munhu ari kusheka uyu achitoratidza kuti anoita musimba naro bva azoribvisa zvake. Tabva paya ndatanga kubhidha manje ndisakotoni ndanyorerwa mapain killer nechichi nechipa. Tabva kuya ndapinda ngombe ndasvika kumba ringanyarare zino iroro vende riya richatonyarari kana ndatoshaya kuti ndoita sei panapa. Avanhu vafona kubasa kuti because natiri supervisor kubasa azvanzi asukwanisa kudiya baba asukwanisa kuya kubasa vatupuwa chii vatonyengerina vatupuwa madays ndapuwa 2 ka 3 days somewhere there. But pa 2-3 days ndakatoona kuti ndigare pamba zvichaite panapa zvikedza ndinobhare nyato mangwana acho ndobva ndobhare nyato ndobva ndatosvika chinoadmitwa ikoko. Ndagara vandaadmita paya ndatogara ndatopedza almost a week ndiri kuona hapana zviri kuchinja ndakutozvimba kufesi ndonga vaitora mapictures acho andioneka ari mufoni tanga kutozvimba kufesi hazvichatoiti zvaora kwacho kwakutondinetsa papo shaya kuti ndodini. Avanhu vavati kuti murambe muri muno muchipatara muno hapana zvandiri kuona zviri kubuda tadi kuenda kwaprivate. Ndati toenda zvino manje toenda kwaprivate kwani. Avanhu vavafona kuCanada vachiudzana tete namwana nambuya variko kuti mukomana arwara but zvaari kurwara anga achirwarira ari mupare nyatwa takumuendesa takuda kumuendesa kuprivate. Ivo variko kuCanada nekuEngland vavasajesa zvanza mukomana muendesechi muendesenyi kuprivate kunonzi kwaMangwiro kuBelvedere. Ndatorwa paya ndaendeswa kuBelvedere. Ngatimbotaurai pamaa muchiri kuparire nyatwa vairapa chii? Vakataura here kuti chii chaitika pamuri kudzurwa kwaitwa zino ndokukurwadza here? Vairapa chii vari muri muparire nyatwa? Vaiti vari kukurapai chii? Kuparire nyatwa hapana chandakatombodhaiginoswa chaichaio vangotofungidzira kuti vendi iroro chete ndoravainge vangori best nepain yandaichinzwa kuti nditi vaindirapa chaiko hapana because ndakatozombosvika pakucomplaina kuna umwe dhokta wacho ndikati muri ngouya panapa muchingoti mhanzi machiko mino zvaiti torai masimples amino zvichi zvaida kuti zvaiti torwa chakati torwa masemabla ropa muzodii. Saka zvingoramba zviri zvinhu zviri kungoramba zvingouya zvingopaila zvingotaurwa zvakati plus kuparire nyatwa kuti nditi hakuna maspecialist akawanda ese anenge angori mastudents achitoexperimenta pauri. Saka kuti nditi ndaibatsirwa chaiko hapana. Pandakatozotanga kutonzwa kuti ndari kubatsirwa pandakaenda manje kwachiremba ndasvika ikoko taendeswa kwaMangwiro kuyako ndatosvika kuya zvakanaka zvikanzi mukomana uyo ari kurwara mukatadza bhozi vanhu vanga vakuchemani nyaya yemari because akati tanga yemabvisa 2500 ndizvo somewhere there. Vanhu vachifunga kuti mari tinoiwana kupi tinoita sei zvadaro zvikanzi uyu ngomwana anga aishanda kauri ndobva kwafonerwa kubasa nekubasa ndobva kuti aiwa tinogona kubhadhara tine chibvisa pamari dzake. Ndaadmitwa kuya ndatopedza 2-3 days
but kuona manje ndanga singachaona. Pain iya yaserera pamama enda kuprivate uko. Pain havanga kutomanager zvese pain chi ndanda kutotaura zvakanaka ipapo ndada kutotaura but kuona zvangu ndasingachaona. Maziso ese ari 2. Maziso ari 2 ndanga singachaoni ipapo. Right. Saka kwaMangwiro manje zvavaita manje zvekuti paiuya maspecialist akawanda emhuno, nzeve, emaziso, vaiuya vakawanda madoctors ipapo. Umwe nomwe achitarisa chake kuti munhu akakuvara paya akaita sei. Saka pakazonzi pada kuitwa MRI scan. Ndo pandakabatsirwa nehama dzekwaamai. Because paidiwa almost 800 something. Fanza muzukuru wedu rekedza tiunganidze mari timubatsire. Vaunganidza mari paya yatukwana vanatienda kunganizwa MRI scan. Fanza kuzasi kwese uko haana kunyanya kuvara, kumusoro kwacho ikoko haana kunyanya kuvara. Tongoti scan yacho iri right. MRI scan ndo matauriro avakaita ipapo. Dr. Mangwiro wacho ndabva ikoko. Saka ndagara muyama ndakatoita almost 2.5 weeks. Saka pakazouya vamwe vangu vari ophthalmologist umwe ainditarisa. Ndiye anga kuspecialize nemaziso achinditarisa kuti maziso angu ari sei because ndasingachaoni. Ndobva ati timuchengete muno muchipatara mukomana uyu kuti arambe achizobhadhara mari dzacho hadzichabatike panapa because last year izvozvo pakabviswa 5,000. Pakabviswa mari inosvika 5,000 chibva kubasa. Pane imwe yacho yaakutogara iye asati abhadhara. Maona vanzi toita sei naDr. Mangwiro. Ndachimudischarge sezvo akudi akutombogona kufamba zviri nani because pese apa ndasikambofambi. Munda kundudzwa kuti makaenda kunodzurwa zino. Zino rera rarwadza zvekurwadza mukapinda parinyatwa. Hamuchatauri. Hamuchafambi. Hamuchatofambi. Saka kusafamba uku kwaive kushaya simba mumakumbo ekati maitorwadziwa miri wese. Ndaitorwadziwa the whole body zvekutoti ava paitozouya kuzondiona kwacho ndobva vaitoti regedza muka vaitobvumidza kunzi kuprivate kavaiva kuvhumidza kunzi vandibate ruoko ndichifamba nawo. But vaitoona kuti makumbo acho asina simba manje ndaitoita kuvhunda kuchifa kudeso. Saka vaiuya vaitomboti ndatifambe titosvika kwaChopizi uko todzoka. Imimi kwaMangwiro vaita zvese zvavaita izvi. Vari kuti zvese zvakonzerwa nei? Nekuti imimi mukutaura kuti ndakanodzurwa zino. Saka zvese zvakuitika pamiri penyu apa vari kuti zvakonzerwa nei? Alright. Zvavaita ipapo vakambotanga vachisuspecta kuti maybe ishuga. Murikuona. Ndobva vakuzoti zvakuzonzi naningirini nayo kuona Mangwiro zvikanzi ini kuti nditi ishuga chaichai kuzi mashuga levels ndakutesta ndadii zvese zviri kuitika zvese ndotozi ndatesta ndikuona kunge zviri normal. Saka zvawati zvandaona zvakadai so ndafunga inini kuti tikudischarge wozopota uchienda kwakachipa kuparinyatwa uchinotariswa ikoko. Apa muri mainzi makutariswa chii manje? Aiwa unengwa kuna check up because kuti check up yemaziso ere? Yemaziso. Okay. Yemaziso because vakatondipa kuzondischarge wakaita iko vakandipa mama tonzi chiri mapirisi tumwe so diki toti ukanwa unotonzwa nikuzasi kuti waitonzwa kutovaviwa ukangona. Saka vainditi first week and first vaiti padare kana kuti pawiki achaziva vaiti 8 kozoite 4 zvichidzika 2 chichi zvichingodaro. Saka pandakaziva pedza tumapirisi tuya ndakaona iri ziso manje ranga rakuona but iri ranga ratwa blind. Mona ndobva ndati ndoita seko panapa ndobva ndati ndatoregedza ndiende kuNorton
kunoita zvemaziso. Ndasvika kunotonzi ukanzi achi iri ziso irichi wandiratidza light kudai. Zvikanzi uri kuona light? Ndikati handisi kuona. Iri ndobva vanditi rimwe racho vandisvinure rimwe racho. Ndobva ndati iri ndo randiri kuona light. Zvikanzi which means chi saka taakuda kuti tigadzirise iri tisigone kusevha iri. Usari unogona wozogona kukuona neziso 1 but iri chi haticharikwanizi. Side rakabviswa zino ndiri papa irori murangarira neziso risatomboona. Ndo side rakabviswa zino. Panati right. Saka ini ndasiri kubhiliva kuti zvichokwadi zvaari kutaura zvini. Ndaitoti mhino zvaari kutongotaurawo. Ndobva ndati ndikedza ndimudzokere after a week. Ndobva ndadzokera futi kune nekuya kuya. Noziva zvedu ndaivotrasta kuti maybe kamurungu ako ndo kanoziva. Ndobva ndaenda kunoona kamurungu ikako. Ndobva andiudza the same thing. Ndobva ndati saka kuchiminzi yatova problem kaishaisha izvi. Handichakwanisi kuti ndinge ichigadzirika. Saka kunotoni ikoko pandakabva kunotoni ikoko vakandaura kuti imimichi isusu kuno waJoseph Small Clinic Hospital chiendai kuparire Nyatwa ndokune ndo bigger hospital ndokunana mazvikokota endai munotariswa ikoko. Tabva kunotoni tauya kuparire Nyatwa. Ungozivawo mashandire ekuparire Nyatwa. Wauya nhasi wambotariswe zvatombogara almost 2 months uchingoenda usingamboona seudzonzi chii problem yacho ndeichii. Kusvika musi wandakazoti naichiremba ndakatoita zvekutoningirira kuna iye specialist wacho ndikati chimbonditaurira inini kuti problem yangu ichapera sei kana kuti ndingagone kurapika sei maziso aya. Bcause ndiringoona kuno vamwe majuniors enye anenge achingonyora chete mapi. Hapana kana achavari kungondiudza chaizvo zvandiri kunzwa kuti zvine musoro. Ndobva zvanzi tsinga dzenyu akatobva atoenda pakamushina kake kaya. Ndobva atonitarisa zvikanzi tsinga dzenyu dzakasvaya. Tsinga dzenyu dzinobva apa dzichiendesa kumaziso. Saka dzakasvava nichi zvikanzi izvozvo manje hatisi. Saka manje ndoita sei? Zvikanzi muno muZimbabwe kuti titi tinokubatsirai tikatokunyeperai. Saka ndaona zvadaro manje ndakatombosvika pakubatikana zvimwe zviya zvekutoti wototi saka ndakutoita bofu inini ndakutoita chirema ndatokura kudai so 46 years. Vana vada kuti vachengetwe. Ndada kufunga zvakawanda ipapo hakuti zvokumboti kudi saka umwe musi manje ndobva ndati regedza ndimboenda paindaneti pane pamwe patomboenda pewifi yemahara. Ndaenda ipapo pandangonoti regedza ndimbogugula ndinzwe kuti tiita sei ndikugona kurapwa kupi. Ipapo iziso 1 ndiri kuona muri kugugula neziso 1. Ziso iro riri 1 kudai so raingova nemhute kubva but mhute yacho yanga iri shoma mazuva ekutanga. Zvino manje yatowedzera singaiti maona. Saka mwakuona ndichifamba ndakabatwa. But ipapo ndaito madhezi ekutanga ndaitofamba zviya zvekutoti ndaitogona kutoenda kutomo rine mhute iyoyo. But iye zvino mhute yacho haichaiteya zvatonyanya. Saka ndabva ndagugula paya ndakuti ndikupiwa ndikagona kurapwa. Ndikati China or India. Vanangu ndatiregedza ndinongoningira India. Totarisa ndakutoona ophthalmologist. Ndakutoona ndakutoona vakutobuda vakawanda ipapo. Ndobva ndati saka ndinoita sei kuti nditaure nevanhu ava. Because ndobva ndati regedza ndigugule ndichiti ndoda maagents anogona kundisvitsira kumaophthalmologist. Ndobva ndatowana umwe ainzi Akashi atobuda paya chivegoomedi. Ndikati
kubva kutondita tumira makadzi ako nezvese zvawairapwa zvacho zvese uunze kunoku kwi ndobva ndazviforward kuma-doctors angu ndopakana kubva ndavasendera paya paya ndobva ndawana mumwe futi bhosi ndakavaita kuti vaite 3 ndobva ndasenda saizvozvo. Saka wekutanga mbuya akazondiunzira quotation pane imwe quotation yandinayo yeSite Avenue achiti fact vakabva vatonyora plan treatment plan nemari dzacho dzavanochacha ipapo. Saka mari yacho yakazoita total yekuma 8,910. Mumwe wacho futi that was the same. Mari dzacho dzangosiyana, imwe $100 imwe chi. Saka ndangoti angoona kuti maybe mari dzavo dzangofanana 8,910 ndo mari yacho iyo. Zvadaro vakabva vanitumidzira futi visa invitation letters. Saka chinhu chachakundinetsa mbapa macho inyaya dzemari, kuti mari iyi ndeisosa kupi, ndeiwana kupi. 1 basa kwacho rakabva rapera because basa randaishanda rinotoinvolva kufamba. Saka ndifuti ndinoti eyesight because ndaitosvika yaitoprocessa foji yacho ndichitotarisa nchiibata ndoona kuti ndoenda kunoita masettings angu pamushini. Saka zvese izvozvo zvasingachaitika sezvo panguva yese zvangofanana neizvozvo kutoti ndotostruggle chaicho chese chinhu chandoda kuitira ndinchidofanira kunge ndine munhu pasaidi. Saka ndo mamiriro enyaya yangu so far muchidimbu. Zvichireva kuti iye zvino izvi tarisiro yenyu yamuri kuti ndingakwanise kubatsirika ndokunge maenda kunze kwenyika kune vanhu vamakatsvaga paindaneti avo mawana zvese izvozvo makazomboenda here kune mamwe madoctors kuti vavherifaye kuti chokwadi zvinhu zvinokwanisa kuitwa kunyange kana maenda mati kuIndia? Kuti nditi emunomu ndinganyebe kuti ndini ndakazovherifaye nemadoctors emunomu, asi chandakaita kuti ndinyasomeka sure kuti zvichokwadi zvinhu ndinobatsirika izvi, ndakaita maquotations 3 ikoko kuIndia. Different doctors paipati Site Avenue neDr. Agarwal neimwe yacho inonzi Amrita. Ese mahospitals mahombe waya mareputable hospitals. Saka ndo andakaita nawo. Saka they were saying the same thing, vachingochaja the same thing, the same mari. Pakugugula kwamakaita ipapo nekuti muchitanga kutaura matimimi pamakadzurwa zino ndopamatanga kurwara. Mukurwara koko mubva maregera kuona. Muchigugula imimi condition yenyu iri kunzi yakabva pakudzurwa kwezino kwamakaita here kuti zvimwe zvinhu zvakazototi mutadze kuona? Initially kuti nditi pakugugula ndakanyanyiso kutsvaga kuti zino rinokonzeresa here. Hayi, indakatozongo changoita ndichengoti ndaingotarisa pakamba zvakanyorwa nemadoctors. Ndobva ndakutaipa ipapo ndichiti ndione kuti ndo vaizondipa manzi, pagoogle ndo vaizongondipa answer. Muchitaipa zvakanyorwa nemadoctors vaikuonai kunoko. Mama, upenyu hwakachinja sei? Nekuti kana kuri kuti maiwe kumba kana kuti maizosangana manheru maiziva kuti murume ari kubva kubasa vari kuuya vatatu vana. Mune vana vangani? 4. Vana 4. Vaitoziva kuti baba vari kuuya, baba wabva kubasa. Iye zvino izvi tana baba vekuti vari kutoti mazuva ekutanga pamwe unenge usati wakuziva kuti ndani apinda, utobvunza kuti apinda ndiani nekuti hausi kuona kuti ndiani. Upenyu hwakachinja sei? Upenyu hwakachinja zvakanyanyisa, especially kuvana. Hazvinonyatsoita up to now, hazvinonyatsoita zvakanaka. So pavana ndakazoenda kusocial welfare, so ndova ndakazonokumbira vakatora vana ndokwavari.
vana vari kusocial warfare. Sei vana vakatorwa nesocial warfare? Inyaya yekuti here hamusisakwanise kuchengeta vana kana kuti muri kuti imimi nguva yenyu hamusisina nguva yekuti mutarire vana, muri kutora nguva iyoyo muchiedza kufamba nababa? Right, ipapo ichokwadi zvanga zvakundiremera. 1 handina pokugara, 2 vana havasi kuenda kuchikoro, 3 baba da kufambwa navo pese pari vada attention atiwo mwana mucheche. Ndasvika position yekuvagezesa kutora kuti make sure vapfeko here zvakanaka zvokuratidza kuti munhu ane munhu. Saka ndakatoona the best way ndigendese vana kuhome. So vana vari kuhome kutaura kunoko. Vehukama vatadza here kutora vana uye mukutaura kuti mimi hatina pekugara, asi pekutanga muri kuti makanga muchichengeta pamba patete. Zvakafamba sei? Makabva manzi mubvepo here nekuti paita urwere? Zviro zvakafamba sei? Chakaitika ipapo ndechekuti pandakatanga kungorwara sezvandakaita izvi, sezvandakatanga kuita izvi, ndakabva because handiti taivaudza vana titi ndichivaudza vachiunzwa mukomana adaiwa so zvakabva zvanzi ina achakwanisi kuchengeta ibva ipapo because pamba ipapo in fact ndini ndaitova manejera zvinhu zvavo zvese, mabuildings nemashopu avo. Saka apa ndasina chiyamuro because 1 ndasingachainji hapana kumafambira andinoita. Saka vakangoona kunge fanga sendisina chinhu chisina basa, vakabva vatoti hatichakwanisa ndasonibva ipapo nemhuri yako. Kana kukupai kana 2 rooms kana 1 room pamba yamaichengeta. Ndikakuudza kuti imba itori yandaitogara ikoko ine maruzi mangani 7 ichi kuningirini kugreen dome. Ndaitogara ndakatozoita kubatsirwa ne cousin brother yacho ndeyekuti mai vake nababa vangu, baba vakafa mama vangu inini, baba vangu vakazorora umwe mukadzi. Varora mukadzi uya ndobva mukadzi anga ine vana vake, indai baba vangu vanga inewo vana vavo. Zvazvangonzi ndatingochengetana. Saka pakuchengetana paya vese baba namai vakabva vafa, ivavo mai nini ivavo vakabva vafa, naiwo mudhara ndobva vafa. But vana yaingowadzana. In fact seni mai nini vaitondifarira still because isusu tangozvarwa tiri vakomana 2. Saka vainyanyowirana nemunin'ina wangu zvaisingawirirani nenyaya yemusikanzwa yake. Saka kubva aingoziva kuti ndiri mukoma wake. Saka paakatonzwa kuti ndiri kurwara, ndakatomuudza kuti maiguru vako havana kukuenda so far, vanzi vabve kuna coronation. Saka unogona kuvatambira ipapo makanga muri muchipatara? Ndaitwa muchipatara pamakadzingwa pamaigara. Ndaitwa muchipatara mona ndobva ndadii, ndobva ndakutokumbira. Saka aitouya achitondiona kubve uvhiti achibva kumba kwomunin'ina wangu iye ndikuti cousin. Mese nevana bva manzi bvai. Zvandiri kutaurira izvozvi raita kunge drama, but zvinhu zvakatoitika. Pakatozofunga kutoti zvadaro takamboti ipapo vatidzinga nevana vese, ndikati regedza ndinotaura nemusara pavana mukoma wamama pamwe wanga ndichengeterawo vana ava. Pataenda paya tikanzi alright regedza ndobva watorwa ndobva waneswa kwavamwe sisi kuningirini kumasvingo. Vanogara kuya kwavangogara ndofunga 5 months 6 months. Ndobva vavaunza kupeki vana vaya zvikanzi handigoni kuchengeta vana. Sisi vacho vanotodzidzisa kumasvingo ikoko. Ndobva vangoya navo zvikoro zvichavhurwa paya sekuti ndimuna January ndi ndobva vangoti vana venyu handigoni kuvachengeta kwakutovasiya. Mabuda basa muchakwanisa kushanda, muri kurwara, pamba pamaigara mubva matodzingwa. Saka pamakabuda imimi muchipatara makaenda kumba kwani? Ndakatoenda kwanga kuchichengetwa mudzimai wenyu. Ndokwandiri kugara izvizvi up to now izvizvi muri kuchengetwawo. Saka zvakava zvakuremerai kuti muri kuchengetwa imimi mese nevana vari 4. Maona manje apa asi kuenda kuchikoro.
vanga kusikachati apo chikafu ndechekutotsvaka ndekuti kutsvaka imimi kubasa havana chavakakupai here mari yakaperera pavanga vakubhadharira ikuya kwamairapwa saka vakahama chava pekutangira hapana pekutangira nguva isiri permanent asati apermanent saka ndomaomerazvo zvinhu zvacho zvakabva zvaita pakuti vakabva vandidzinga kuGreendale vana havachaenda kuchikoro vaitodzidza ikoko paGreen Groove paya ndobva vauya kakutiti vanhu vatakumbira kuneyo mama vekudzarasikwa tikati tichengeterewo vana ndobva vaendesa kakuna sisi vana vachitaura vayo kumasvingo aya sisi womasvingo zvino zvakaitikawo kana kudii vadzosa vana but handivabhulemi ndinoziva mwoyo wavo kuti munhu ane mwoyo wakanaka but munhu akadi aifoswa achipuhwa achiudzwa zvinhu zvisina basa rese maona saka sekuti izvo zvanotofona achiti vari sei vana vari sei ndototi vari nani muri seiwo ikoko achiri kutoona kuti munhu achiri kuda vana but akaudzwa zvinhu zvisina risiri izvo unzi amupe vana vake achengete tinoziva kuti handi nyore kuti baba namai varipo moti tikuchengeterwa vana kuhomu saka munoita sei munoenda muchinovaona zviri kufamba sei tikatowanawo kamari tatobata takatomboenda kuhomu kwacho vakatosvika vakatondipa grosari vakunzwirawo mimivachondidzira tsitsini kutosvika pakuti vakutonzwira vadzidzise kuti vana tinganyepo kuti kuhomu ikoko tingati ndifunganya kuda ndatine mari panguva yacho handambovaendesa kuchikoro chakanaka kudaro zvinoita mwari iye zvinezvi vari pachikoro vari kutodzidza kuchikoro pakanaka zvokuti nyakuda tatine mari isusu vabereki vafuku taimbovaisa panhu pakanaka kudaro zvinova zvinhu zvekuti muri kutotenda kuti ezvinezvi vana venyu vakaiswa muchikoro ngatimboonai baba tinoziva kuti munhu ukaberekwa uri bofu kunzwa vamwe vanoti zvinenge zvinoita kunge zviri nani ukaberekwa uri bofu notinotozva ndozvandiri pane kuzoita bofu wakura imimi makazvitarisa ndizvo here upenyu hwenyu hwachinja sei zvii zvekuti maiti munoziva ininika zvinhu zvandaingozviitira ndega asi ndotomirira kuti umwe munhu ange aripo kuti ndiite ipapo chinonyanyisa kundinetsa ndinonzwa kubatikana zvakanyanyisa ndinonzwa kubatikana especially iva pekuti one ndikatanga kufunga vana so zvichokwadi ndaiti ndichibva kubasa ndaitoti ndichivhura gedhe ndomhanyirwa nevana that mobility hapachina ndangova munhu wongoti ndienda angogara ndikati kuda kuita chinhu ndotokumbira munhu kuti ndiitiro chakati amadi manditora mandiendesauko havadi ndafamba ndamboenda kuwifi ndinzwa kubatikana zvakasingaiti zvekuti handizivi kuti ndoita sei ipapo because pane pamwe pekutoti uri pamba toti saka vanhu vari kutofamba vari kutomboenda kubhauka vari kunomwa saka mukufunga doro marusuwa ini ndakagara pano hapana chandichakwanisa kuita ndinonzwa kubatikana singaititi koshamwari tinoziva takanzwa isusu kunzi vanhu vanonwa iwa mune ushamwari shamwari dzichiri mudhuze here kuti dzakati mwanda handisina shamwari even dzimwe takatokura nadzo chaizvo pavakanzwa kuti mukomana haasi kuona vakabva vatoswedera kure pane rimwe izvozvo I still remember nditone rimwe gurupu randiri vanhu vatakadzidza takadzidza tese 1997 pandainyora ukoko form 4 gurupu iroro takatombotaura kuti akomana ndaita problem yakadai akomana ndibetsereiwo pakashaya munhu one motori nehama dzangu futi imomo vandaidza nawo umwe wacho mumwe watotokoti cousin futi because mwana womukoma wamama vamwe wacho ndivainina umwe ndianichi but vakatadza kundibatsira kana kutombondipa kana piritsi chairo kana kuti dhora reairtime vakatadza kundibatsira pane munhu wani akatozosimudza musoro akauya last month kuno kuZimbabwe
ndiye akatozongoti mukomana uyo wamanaka rekedza ndingira mapirisi ndibva nditumira mapirisi kubva South Africa. Iye zvinezvi mune mapirisi amuri kufanira kunge muchinwa amunofanira kutotenga anoita mamari mapirisi yayo ndotongoti nearly $30 every month. Asi zvinezvi makagara hamuna chamuri kukwanisa kuita. Hapana chandinokwanisa kuita. Mamawo iye zvinezvi hamuna chamuri kuita inyaya yekuti nekuti mune muchingochengeta baba nguva dzose here kana kuti? Ichokwadi kuti nguva dzose ndinenge ndina baba pese pavari havaoni mutongo watotoda kwatoonoo ndatetoka mari iwo mainini vatiri kutaura ivava cousin brother yavo mudzimai wake handitari kundichengeta ini ndinotomuitira basa otondibhadhara fu ndondiwanawo mari yekufamba boza vati kana zvana waiti chikafu anotoselekta vane special food yavakanzi vadye iri kusanganisa chine anazviyo zvemhunga traditional foods. Pandakasangana nemi makavabata ruoko muchifamba maive nemapepa nemaenvelope tasangana kumagovernment offices uko maifamba kuenda kuupi muri kuita nezvei? Kutsvaga rubatsiro rwokuti tingawana vanokwanisa kuti vanorapwa chii Ministry of Health ndoyatoenda asingotaura kuti havana mari chii. So iye zvino izvi tarisiro yenyu yamuri kuti dai zvangokwanisa kuitika ndezvekuti imimi muende kuIndia munoitwa operation. Operation iyi vari kuti vari kuoperata kuita sei mambotanyaya kuti zviri kunzi tsinga dzinoenda kumaziso dzakasvava ndo zvavakataurawo here kuti ndo problem iripo ende zvinokwanisa kuitwa kuIndia? Ndo matauriro avakaita because vakati vanda inonzi stem cell yacho sema nzwiro andinoita ndeyekuti vane vachikubaya mainjection ekumutsa tsinga dziya dzakarara dzacho dzakarara dziri ndofunga ndonyasa explain nchiti kudini but ndizvo zvacho zvekumutsa zvinhu tsinga dzakarara kuti dzinokwanisa kufunctiona futi patsva. Iwo achiti maziso ese anozopedzisira aona here kana kuti okay ese anokwanisa kuona. Okay, saka iye zvino izvi kuuya kwamaita kunoku chii chamuri kuda kukumbira imimi zvichida kuvanhu vakateerera muri yeDestiny TV kuti mubatsirike nacho? Pari zvino chatiri kutonyanyisa kuchema nacho kana kuti chandinonyanyuda ndichocho chekuti rubatsiro especially rwemari yekuenda kuIndia iro kana kuti vanogona pamwe vanenge vachiti hatoda kutengera matiketsi tokubhadharira zvese ndinongogamuchira chandinongoda chete ndarapwa handina kana problem nekunzi hanzi ndabata mari yacho handina kana chandinongoda kukoshesa kurapwa chete chiri pariri zvino ozivawo kugara kwatiri kuitawo vanhu batsirawo vanenge vaine because chekutodya chai chiri kutonetsa. Muri kuona unge maremedza kwamainini kwamakagara? Unenge wakuzongoti vatipewo yedu but zvinongorema maona upfu apakagara pamba pake zvinonetsa maona because munhu vanhu kutoti vari very free very open zvekubatsirana. Papa achitondibvunza makuseni anokuti ndikuenda kupiko baba mukuru munotsvaga mabhebheri ndikati aiwa vanotojoka nemi asi mabhebhi muchaatsvaga sei mangoti pese pamuri munenge muna madhamu vana vadiki but mwoyo wavainawo wakatadzirirwa natete kuti ibvai because Anderson arwara saka ibvai but vana ava vakatongotambira vasati vakutomboona zvokutoda vakangoti uyai tikuchengetei vankuru handina chitema nemi murume wake amukoma handina chitema nemi mai vangu vanga vakagarisana zvakanaka nababa vangu saka uyai mukoma up to now ndo patinongori. Saka magariro amakaita ipapo
muri kuti mimi zvichida makapiwa kana 1 room saka yakatadza kuti mukwanise kugara nevana vese vari 4 ipapo musina futi chekuziva kuti mangwana ndofuma ndichibikire chii vana. Idea yekuendesa vana kusocial welfare makaipiwa nani? Kana pamaifamba mutsvaga rubatsiro ndo vakati rokwanisa kukubatsirai nevana. Chokwadi. Imi pamunomboenda muchinoona vana vari kuti kudii? Vana kwataura kuti vana ndo zviripo. Vakura sei muhombe akakura sei nemudikari sei? Mukuru wacho aform 1 ka because umwe wemukomana grade 6 because grade 4 grade 2 but vandozvinzwisa because ndaichotaura navo vanamana paenda dhedha ndechimukona dhedha havasi kunoti mama saka ndosanda kuti chimboinogareyo kuvana wangu anditi vane anonzwisisa kuti saka imi munetarisiro yekuti pazvinonaka munotora vana mogara pamwe chete semhuri zvamaingoita. Iye zvinezvi kanjani muri kuona sei kukosha kwemudzimai? Takambonzwa mwachiti madzimai akane basa rese tokwanisa kuzviraramira nechi. Muri kuvaonera kukosha kwavo? Ndakagara ndichimukoshesa iye anozviziva zvake. Kunyange pamaenda kunonwa muchizvionera. Anozviziva nyangu. Taitomboroenda tese kumafaro asi iye zvinezvi makunyanyoona kukosha kwekunge uine umwe munhu pamuri. Nekuti iye zvinezvi ndova amadziso enyu ka. Ndizvo chaizvo. Saka kuti kana vachiona TV vanenge vachikuziva kuti pari kubuda chakati nechakati wakapfeka zvakati. Kana bhora vanokuonerai bhora vachikuziva kuti aiwa riri kufamba so. Chikuru ndakatokozvambarara zvangu vachingondiudza zvakuti yazongovesa Chelsea yajiwa Man U yawina Man City yarova Arsenal iri patop chichi zvese izvozvo. Saka munotombo ndio vari kukuonerai bhora renyu. Saka imi kunyange mamusingaride bhora makutoridanga kuti mukwanise kuudza umwe wenyu kuti bhora hamungagara ndichirifarira. Because kama watoziva vazhinji mutaona anotoziva kuti unototi baba namai shumba akapfeka majezi eBayern. Okay. Muri weBayern? Tiri weBayern. Ndangojera kungonzwa vanhu vanenge vachiti toda red vanopenda red neyo inonzi Arsenal neMan U. Vashoma vatinonzwa vachinzi ndeweBayern. Saka imimi kunyange kunzewo kana kuine vanhu vanofarira Bayern maona vamwe venyu ayo toda kukutendai baba namai Goto uye kukutendai mama. Tinoziva kuti munguva panooma upenyu vanhu vanotaramuka asi mimi maramba muine murume wenyu muchikwanisa kuita zvezvamuita naye kufamba kwamuri kuita naye kuko muchiva maziso avo toda kukutendai. Toda kukutendai imi kuva nesu pano pachirongwa asi tichiuya kwamuri nevarungu vanoti a begging bowl. Tiri kuona baba vakanga vachishandira mhuri yavo asi iye zvino izvi upenyu hwaita manyamamire nerongo nekuti haisi nyore kuti vana vanoenda kunochengetwa kuhome nekuda kwekuti upenyu hwaminyama hwababa naamai. Pekugara chaipo vari kuita kuchengetwa nevamwe, chekudya chiri kuita kunetsa asi chikurukuru chikumbiro chavainacho ndechekuti vakwanise kuenda kunoitwa operation ichakwanisa kuti upenyu hwavo hudzokedzane nekuti vakanoitwa operation iyi vimbiso iripo ndeyekuti vanozokwanisa kuona zvakare kuti vave baba vanokwanisa kuzoriritira zvakare mhuri yavo nekuda kwekuti pavari iye zvinezvi havasi kukwanisa kana kushanda. Kubuda kwavakaita pamba vachienda kunodzurwa zino kungobva ipapo vachizorwara vachipinda muchipatara nekubuda iye zvinoizvi havachaoni. Kuri kuti pane vati isusu taonawo kamari kashoma shoma ndakangogarawo mumba ndaona chirongwa ichi asi ndine kakadai somuiko keshi munobatika panhamba dzipi? 0780 188 460. Dzichibudisa zita rekuti kudei? Anderson Goto. Nhamba dziri kubuda iye zvino izvi ndodzamunokwanisa kuvabata kuti mukwanise kupa chero rubatsiro rwamunokwanisa kuvabatsira nazvo asi zvikurukuru
tiite muonera pamwe kuti vakwanise kuenda kunorapwa kuindia. Mari yakanyorwa iri kudiwa yese kuti vakwanise kutravhera kuendako nekunogara nekurapwa iri pa8,910. kutaura kwavaita vati chero chinokwanisa kubatsira kungava kuvatengera matiketi ekuti vaendeko, kungava kubhadhara straight pahospital kuti ivo vazongokwanisa kunorapwa. Zvese zvinhu zvavari kukumbira kuti vakwanise kubatsirika nazvo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.